275 of 2026 mumhangari ndimuchineripi banda achimhangarira Tawanda Kabaya naEunice Nyakabawa vese vachibva kwaMusaunobaya uku. Claim iri kuti VaTawanda Banda vaKabaya huyai nemwana wenyu kudare mundizivise kuti muri kutii nezveurodzi hwedu nemwana wenyu. Ndomamhangaziro yavakaita sikazive kana makwakuvatangura makurukota ndini ndakanyora sekumhangara kwakaita muridzi. Ndizvozvo, taura tinzwe. Pamusoro yechangamire, ini ndinokutaudzana kwandakaita nevakadzi vangu. Ndofunga vakazorongedza muna May, kupera kwaMay. Saka vaenda kumba kwavo vakatakura zvinhu zvavo zvese. Ini ndiri pakati pokufamba ndichiteera ikoko. Handina kuwanawo nguva yekutaura naatezvara vazive kuti mwana wavo sei. Saka kubva July ikozvo pane mwedzi wese asi kuziva kuti vakadzi vangu vacho vari kupi. Saka ndikati atezvara ndimhanye kudare tiyananiswe nedare tezvara vauye nemwana wavo nenyaya yekuti ndasi kumuona mwana wavo kuti ari kupi. Alright. Pa, pane pandau padidi upindure sandaenda wakanaka. Nepokuti panhau rinesa naadzimai vako nhandika. Ina tezvara mukati here? Ukuona kwauri kuita. Tuise tezvara mukati pakunesana kwenyu. Ayo, havapo. Havapo ndii? Eh. Alright. Zvakanaka. Waita basa. Saka kureva kuti ari kupindura nhau yako pari zvino ndiani apa? Mudzimai here kana tezvara? Aona kuti apindura. Kuti ari kugara kupi? Nyaya yakasangana ngavafambe zvo. Ngavafambe. Ayo, ari wandikuda kunanga naye kuti apindure ndiani apa? Nditezvara here kana mwana uyu? Mukadzi handiti ka? Ndepera aita ipapo. Handei. Musoro changamire. Inini kubva murume wanga andidzinga kumba kwake achindipa pfuma yatikashanda tichisheyana. Ini ndina amaiguru vangu naiye vakandipa pfuma yangu ini kuti enda kumusha kwenyu handichakuda nezvikonzero. Ini ndakatambirana nazvo ndakabva ndasimuka kubva kumba kwemurume uyu ndichienda kumba kwababa vangu. Saka kumba kwababa vangu ini ndane 2 weeks ndisipo ndaenda kunomwaya nesi kumapurazi. Ndiri kumba kwana baba vangu ndokwandiri. Nezvikonzero. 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 Zvinoda kutushuwa zvadari izvo. Makataura nechikomba here? Pamusoro inini murume uyu kugara kwese kwataiita kumashure kutaigara zvakanaka. Ndifunga ini ndakaenda pachibari. Ndakasvika kuwana pana amai guru. Ndakaenda kuwana pana amai guru. Ndifunga ndane vana vaviri navo ndakasvika kuwana vasina mwana ini vakandirorera kuti inini ndiri kuda kutsvaga mwana. Ndokuenda kuroorwa kwandakaita nababa. Tasvika ikoko ndofunga 3 years dzekutanga ndo dzatikagara zvakanaka. Ndabereka mwana wangu kutanga ane 6 years. Ndazobereka mumwe 2023. Magariro anga achinja kana kutaudzana kana mararamiro yange yachinja asi ini ndaitongoshinga kuti aiwa inini pano handibvi. Vana vakati vamakati ndiuye ndibereke ndabereka saka ndichakudza vana iva ndiri pano. Asi zvaikoneka. Murume uyo akabudisa hembe mumba mangu akaendesa kumba kwaameguru. Akandirambidza kuwacha hembe dzake. Matanho ese anditorera kuti iwe ibva pano apa ini ndichiramba kuti pano handibvi ndichakudza vana vangu ndiri pano. Chechitatu vakandirambidza kuwacha. Vakandibudisira hembe mumba, bonde mumba manga musisina. Vakanditi ndini ndinomukondombera vanhu vakundiudza kuti iwe uri hure. Ndakati nyaya yakaenda mumusha mana tezvara. Takatonganiswa nyaya nana tete kumusha kwana kwatezvara inini. Kumusha kwedu isu handienda kutotaura nyaya idzodzo. Dzaiperera kumusha kwandakaroorwa inini. Vakadzitonga asi hakuna nyaya yakagadzirisika. Kusvikira murume wanga atora danho rekupedzisira kunditi iwe vanhu vakuti iwe uri hure hapana pandikabatwa nechikomba. Vakati iwe enda unotorwa ropa ndikatorwa ropa kadhi ndinaro ndikaonekwa ndisina chirwere asi hapana bonde rakabva azondipa murume uyu. Kusvikira musi wa 27 ndakaenda ndotorwa musi wa 17 March 27 May ndopakataura murume kuti ini ndoda kuti ubve pano ukurambira uri panapa ndomusha here wakatanga kugara unoka ini ndikati aiwa imi asi makandirora chinangwa chekuti muzive kuti munobereka here kana kuti hamubereki ndibudirewo pachena ipapo nyuchi inofira uchi hwaenda ini ndichava ndiri pano pfuma yatikashava tiri panapa iripo saizvozvi ndichiiona inini pano handibvi ndofunga murume akati aiwa ini ndada kuti ubvewo uchabva pakapera tumazuva tushoma baba vaiti 4 o'clock dzakakwana kwakuchena ndofunga pawakabudisa zvinhu zvaiva vakasiya teeth brush mumba mangu ndeye vaitondikodora so takarara tiri pamwe hameno mashoko mamwe vada kutaura ubvunzo kuti nhau mukadzi iwe unopfungwa here kana unopfungwa une chokwadi chekuti ungagarire teeth brush ini ndakati kana neteeth brush iripo paye ndichaigarira kusvikira imimi mandibudira pachena kuti hamuchandira manonosiya kumba kwavabereki vangu vakanditi uri mukadzi wekutizira. Uri second hand, handina nguva yekuenda kumira padare nesecond hand. Ukabva kuno umwe murume uchiya pamba pangu panapa. Ndofunga vakabuda masikati vakaenda kumashops vakadzoka kuma8 varora mumba mangu ini. Vapinda mumba mangu ndofunga vakanditarura kuti eh, amaprocess ndawana kwekutengesa fodya. Ndofunga fodya inetsa kwekutengesa kapaya. Ndawana kwekutengesa fodya kumarondi. Ndakati amakorokoto takuwana kurarama ndokunzi kwete kutengesa neyako iwewe. Ndikutaura yangu inini nomukadzi wangu. Yako uchandonotengesera kumusha kwenyu nezvako handichada. Handidi kuuraya nomukondombera pano. Alright amai, tiri kuti zvakawanda tinogona kuzorasika pano zvatinge tabata. Pana ndida kubvunza ndepekuti mati kubva kwandakaita tikatogovana zvatakashanda. Eh, vakandishare. Mungatitsanangurirewo here kuti zvii zvamakapiwa? Inini vakandipa $560. Vakandipa motorbike, mubhedha newardrobe nemapureti yangu ndozvinhu zvandakatakura nengoro yechibage. Vanoturwa musha mavabereki venyu. Vakaramba vakati uri mukadzi wokutizira kuuya kwa Vakanokuturai musha mavabereki venyu here vakati makangoendawo mega? Ndakaenda ndega. Baba ndobva vasvika nokugamuchirai. Havana. Pandakaenda pekutanga inini ndakasvika baba vakanditora kuti uya negupuro. Vamasvika sei? Pandadzokera kumba kwemurume nasisi vangu ini vakaenda nondisiya ikoko. Pari nhasi murume wako ababa here kati murume wako enyu mega munani pari zvino? Pari Muri zvino. kupi? Ini ndakaenda nomwaya nesi kumba kwa. Ndati pari zvino murume wako ani? Ndakaenda nomwaya nesi kumba kwa. Murume wako yababa. Murume wako yababa. Eh. Right. Baba vapi? Ah. Baba, ndabva muchiti inini kuenda kwakaita mudzimai wangu. Ndakateera asi handaiwaniswa nguva yokutaura naye kana kuti nguva yokutaura nyaya yangu. Ndizvo mataura? Nguva iya maiti maisvika kuna baba here kana kuti kuna natete makasvika kupi? Sorry, chinga- Makashaiswa. Ndaikumbira alright. Eh, ndaka paakatakura zvinhu zvake ngoro yekutanga zuva rekutanga akatakura ngoro nhatu saka ndaifunza kuti kwaachano ahatambirwi ndobva ndatuma dombo kuti ndaona kuti akasvika here shuwa dombo akadzoka akati vakasvika ndakaona variko ndobva azouya kupedzisa dzimwe ngoro dzaichi two saka ndakazo yakabva azonzi within 2 days mukwasha yengauye ndobva ndaenda zvikanzi atsano vakuru havapo razova vakaita for a week vasipo uyo akazoenda kuna munyai kuti ndada kudzoka kumba kwangu aenda kuna munyai ndikati andichazotaura nevari kumba ukuona mabudiro awakaita sei awakaita saka ndakazodzoka Eh, tsano- Mbomira. Uyo akaenda kuno munyai hongu akati ndauda kudzokera kupi? kumba kwangu Kuda kudzoka kwamuri. Eh. Imi makapindura kuti kudii? ndakaichana kuti vana vari kumba Ndiani? ana baba vakaoneka nemadzimai angu Amai guru wouyu. Eh. Pari pana aida kubvunza. Pataura nemudzimai wako kuti takagovana zvinhu. Chokwadi yavadini? Hai, ini handina kumupa zvinhu aitaura zvaaida nechisimba handina kumupa zvinhu saka ndakaramba kumuperekedza kana gupo saka asina kumupa Hamuna kugovana zvinhu. akatora nechisimba zvinhu zvaaida aiti simba rangu hasi kusiya pano Nda ndichida kubvunza ndepekuti imimi baba imimi mukadzi wenyu muchiri kumuda here? ndosaka ndaitei Tisati taenda kumberi imi mama yemurume wenyu muchiri kumuda? Inini kurongedzesa kwawakandiita zvinhu. Ah, ah, ah. Murume naye ndakakundika nemagariro yataiita. Ndakakundika akatondipedza chido. Inzwaika nhai mamai mambonzwa matauriro avaita vapa zvikonzero zvokuti sei vari kukuda Havasati. chandiri kutozvibvunzira tichida kuti tibatsirane tichiziva kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi nekuti muri kuona kuti imimi already apa muri kuramba asi tiri kunzwa shoko rekuti imimi makatomboenda kuna dombo ava vakati toda kunonzwa kumba saka apa apa chazokunakirai kumba kwana baba venyu kuti mimi nhasi muchitaura kuti murume hamuchada chii mimi makambenge muchienda kuna dombo kuti ndoda kudzoka kumba kwangu Pamusoro yechangano. angaitei futi apa Inini ndaenda kunofunga ndakatakura zvinhu musi wa 28 May. Ndakazoenda muna July kutora chibage changa ndakasiya newardrobe nestofu. Ndasvika nofunga ndakabva papo pamba pasati paiswa fenzi. Murume uyu akaisa fenzi pamba ndabva ipapo. Ndasvika kunotora wardrobe nechibage chiye vakandiwisa vakandirova vakandiperekedza kubudisa muwaya mabhaketsi nestofu achikana nekumusoro kwewaya vachitaura kuti pamusha pangu panapa handidi kukuona wakabva kare pano. Right, chimirai makadaro imimi sezvichemo kana chikumbiro chine mukadzi wenyu kune zvamakaita kuti asade kudzoka pamba imuri kuti kudii apa ndiri kuona kunge changamirei pamusoro iyi nyaya iyi matauriro aita nozvatikavhiringana zvakatorasika topic out of topic. Ikatsanangura ikati zvinopindura. Nokuti makangoti zvakatorasika izvozvi vese vakateerera vanenge vakuziva marasikiro azvo. Inoshaika musoro wayo nenyaya iyi. Amai ava ini handakutanga kuvati hure. Aiwa ipo pari kundinyebera. Asi kuti ivo pane pavakaramba kuenda kumunda ndopandakatanga kutaudzana navo this year muna February. Ndobva ndasumuka navo pana vanhu vakandiudza kuti amai ava vakabatwa murwizi nomumwe murume. Ndobva ndasimuka navo amai ndikati iwo usabona wakuita panapa inyaya yokuti iwo una mabasa yako yakuita yakaipa. Ndobva ndaenda ndobva vabobodzewa amai ava vakangoti zvakaoma. Ndobva ndaenda pechipiri vabobodzewa pechitatu ndopaakaramba akati ini handichada kuenda. Handiti uyu munhu waaita upost uyu haana foni asi murume ane foni waivasanganisa chirudzi mukadzi wemunhu aita upost here ndobva ndagara ndiri alert panyaya iyoyo ndobva ndasiyana naye muna april haana kurara pachechi ndobva ndafonera kunzi a vakadzi vako havasi pachechi ndobva ndazovabvunza ndakati ama mwana ko chii zvikanzi a miri yanga haisikita mushe ndandaenda kutenga mwa mapafu 6 past 8 kumashop ndobva ndabata foni yake foni yake angabvumi naye ndobva ndabata foni yake ndobva ndavamwe namba dzakablock kuverengera nedzeuye aitwa post uye ndopandikabvunza kaini kuti ko nhamba dzawakabloka wakablokeri zvikanzi ndakajoiniswa chisatanist kana vabereki vangu vanozviziva ndobva ndaita kubvunza hanzvadzi yake akati handachandiri kuziva ipapo ndopakatanga nyaya ndikati foni yako iyi yakasviba ndobva taenda na baba ndikati foni iyi mudhara yakasviba ndobva airambira foni iyi ndobva adhita chii namba dziye ini ndobva ndatanga kusecha chii namba dziye ndikuona vanhu vaya ndevo local vamwe vacho vandaifonera ndeve local eh, ndobva ndati mama mwana mune line one ramukushandisa pana pasi ndoziva mune malaini matatu mamwe acho ari kupi zvikanzi rimwe acho rakablock rimwe acho eh, handiziva kuti riri kupi ndorandikaitira nharo nekuti ndiri kurida nepaakati azvopana handichada saka chikaita kuti aonane nomurume wacho akapupura ndechekutizvo ini ndaitengesa madomasi eh, naamai vomurume saka kutengesa vanoita madomasi ndopandikataurira naye tikawirirana toda kuchengeta chii vana vangu vana vana vatatu Secretary, tinogona kuramba chizorasika ende paclaim kuti iri kuti kudii nditapera ndi no Chineripi banda. Chineripi banda na Tawanda Kabaya na Unity Nyakabawa. Claim iri kuti uyai nemwana wenyu kudare mundizivise kuti muri kutii nezveurozi hwedu. Ani mazvinzwa mai zvakwirira murume wenyu kuti hanzi uyai mudzekese vachisanganisira pamwe chete nani nababa venyu muri kudini nyaya yemba iyi muchida murume wenyu here zvakazvitaura mapukura kuti hamuchada imba iyi asi vanhu vanokanganisana vanhu vanotadzirana ndogara ndichitaura izvozvo kuti makaita mhuri yakakura sei nababa ehe vanhu vanotadzirana asi vanhu vanoregererana ndingachidini madi mambotora mwoyo wenyu maregererana magarisana zvakare nababa mamuchitadzirana pacho kwakuno kwakudare guru tokuyananisai tokubatanidzai mogarisana zvakanaka muchikudii dai murume aindida aikwanisa kundirega ndichibuda pano kana pandakadzoka kutora zvinhu izvo zvekupapira mwedzi nehafu ndati pamwe adzura munhu asi akatondihwisa pamusoro paizvozvo handikwanise kunge ndichigara naye hembe dzake handiwache bonde handipe inini kwache hembe dzake handiwache mumba manga akabudisa saka inini rudo rwacho uri papi wanditozodzoka kuti ini ndikudzoka kugarira nokutsva kwandaita inini mararamire andaita nemurume baba hanzi nemudzimai wenyu imba yangu ndaichiida asi ndinogara seiko bonde handipe hembe dzachona ndimuwachiro dzemurume wangu ndiite madanha ekuti ndimuwachiro hembe ndichiyanikawo haadi kuti ndiwache hembe nhasi unoyi patakanga tanzi tanetsana aitondisaidzira kunze kwewaya nezvinhu zvangu dai pano paitondinyengerera dai wadzimai dzoka nokuti kudii zvese zvaari kutaura ndozvandiri kuti handisi kuwirirana nazvo iwo musi waakatotakura eh, zvinhu kechipiri hatina kuonana here mamwe pamba penyu ndopatakaonana osaka kusvika kunditora hatina kusangana here ah. ini ndaitakura pamusoro changamire ini ndaitakura zvinhu zvangu ndine mwana wangu ko bonde racho ravasida kundipa ndichirongedza zvinhu ravakatadza kuita kumashure kwacho ndini ndinomukondombera vachinditoresa ropa inini ndakawanwa ropa rangu rakachena asi vanobva kwandiparira ko pane rudo paitoreswa munhu ropa here kana ini ndaisangana navo Ehe, nhasi unoyu imutudini mari nemukadzi mukuti chii nenyaya yemukadzi ini ndiri kuti pandikaenda kwana tezvara nditi vakati chiendai motaura nadombo nasisi sisi vake tikataura navo muromo wokuzo zvachinja izvi akazoti iye eh, ini ndada kuchengeta vana vangu inini amai vangu vakura ndada kuenda kuchengeta vana vangu. Zvikonzero zvaatara mazvinzwa here? Ayi papa hapana kana chandikuwirirana nacho. Asi kuti asi kuti akanditi zvehembe dzako itsvina muno ngadzibude. Alright, ndisi tazvinzwa izvozvo muri kudii nemukadzi muchikuda mukadzi here? Ndiri kumuda ndosaka ndaenda kumba kwavo. Ana baba waimba yangu chiri kuida mudzimai wangu ndichiri kumuda. Pamusoro changamire, ini ndakaenda 28 May. Murume wangu uya akauya muna July ndopaakauya. Ini ndakamboenda kwaDombo kai kuti ndikumbirire regere kuno murume wangu ndichida musha. Murume wangu akantaura kuti kuti udzoke chende unotaura naamaiguru vako kuti vachiri kukuda here kuti udzokere pamba. Mashoko aya akandibata kuti murume zvechokwadi haana rudo, haana rudo neni. Ndopandikabva ndatoti aiwa rudo rwapera zvechokwadi. Kubva ipapo. Andikunzwa zvatikuedza kutaura nenge mkwasha. Mudzimai kuti wo inini zveshuwa imba ndaida. Nemunyaya nemahokupura kuti munyaya pakagoda yakamakava vakamira munyaya. Inye kuti imba yavo vanga vachindida. But zvese zvaruza kutaura dai anga achindida murume wangu. Akadai akaratidza rudo. But ungati shuwa ini ndinoda kudzoka woti ndichatanga ndambonotaura namai guru wako. Namai guru vari kumba. Ndakati vekumba. Kwavana baba because paakasimuka akatenda kutooneka kunana baba. Handida kuburitsa kuti nhingi ndakangotove kumba. Ndozvati kuti amai shedzai kutaura chokwadi maringe nemba yenyu. Ini ndati handifariri kuti dzimba dziparare musha iparare. Muri kuti kudii murume ataura zveshuwa hongu zvakaitika zvakaitika asi mukadzi wangu ndiri kumuda. Ndoda adzike kumba uko. Muri kuti kudii? Changamire ini handikwanisi. Makaona mukadzi munoziva vakadzi vepachipari kuti unotorarama ukashinga kuti pana ndibve. Asi ukaona washerwa pfuma yokunzi iyi ndeyako, dai vakandishera vachiti gara nayo pano chikudza vana vako tisingabatirani. Asi vakandibudisa Baba kuti regai tinogona kupedza nguva. Ndimatezva. Sachangamire ndambozama nepandinogona kuti imba isaparara. Asi muroora ari kuramba achitaura kuti mwana wenyu ini zvemba iyi handichada. Muti wokudii? Inini pamusoro nyaya dzavo idzi ndodzevanhu vaviri idzi. Inini chaiye chaiye ndini baba wacho. Vachigumburana kumba kwavo nomwana wangu akauya uyu nomukoma wake kumba kwangu. Ndakavadzosa ndakati no ini haina nyaya inotonga pano. Endai mutongewa kwana Banda kuna madzisabhuku kunana sekuru handiti novakoma vomurume wako endai mugadzirisana nyaya dzenyu ikoko. Kunoka handidi kana asisakuda ngaakupe gupuro wena kuno. Vakabva vasimuka nasisi vake vachibva vaenda. Ndakazongoita zvokunzwa noziyana nevanhu kunzi vakakovana zvinhu. Uyo akatotuta zvinhu zvakauya kumba nokuti indogara kwaMutsaunobaya vana vanogara mamakanga takasiyana bhuku atigare mubhuku rimwe chete. Saka kutakurawo kwaakaita zvinhu azviuya nazvo haana kumboya kundisumawo kuti ndatakura zvinhu zvatakovana kana kuti nyaya dzedu dzebaba dzatikada kutaurai dzazomira dzakadai havana kundiudza. Saka vari vaviri ndovari kuzivana nyaya dzavo. Saka inini Saka nhasi uno muri kuti kudii mwana ari kutaura kuti inini imba handichada muri kuti kudii zvanhasi? Zvanhasi kana ndikaedza kumugombedzera iye ndiwo muri kunzwa ari kutaura zvazvinomudzimba zvari kumwana handina zvaine kana ndakamumanikidzira stiri vanongoenda kuitana dai saka inini ndiningatodzipedza. Ndaitisa baba mondai wakuwanda kuda achimuda handina kutseke handina dambudziko naye. Kumuda tanga tichimuda chaizvo nokuti munyoro haana vanotaura naye musha medu haana chitadzo chaanacho asi kuti vari vaviri ndovapesana mukadzi nomurume isaka tichitomudawo. Izvozvo tazvinzwa magonawo kuti hamuna zvakaipa kukwasha asi tachitasira sababa kuti aorai tadii kuti ndamboti ngavambowana kumwe mukana kuti vadzokedzane zvichida nyaya dzavo dzinogona kugadzira zvakanaka. Ndozvandaitarisira manje vaya muchikombera manje muti aiwa ini handina dambudziko asi ndaifungidzwa kuti mwana wangu dai ambodzora futi pfungwa dzaanadzo vambodzokedzana. Tarisiro iyoyo changamire ndinenge ndiinayo nokuti handifanire kuti mwana aende kuti apa mwana apa mwana apa mwana. Munhu ngaagare pamusha umwe chete. Zvokuita apa mwana apa mwana zvakaipa. Saka ndinenge ndinotarisira kuti mwana kana aroorewa ngaasunge musha wake afirewo ipapo. Guva rake rivewo pamuromo wake ipapo. Asi nokuda kwokuti ivo vari vaviri vanenge vachitanga kugarisana zvinosvika pakudai. Ndizvo zvandiri kuti hatigone hedu kuti vambovayananisa futi samambo nekuti ini timboedza kubatanidza mhuri idzodzo. Ndosaka ndakupaiwo simba kuti isezvo zvauya Rega ndingodzoka kekupedzisira kumudzimai. Uri kudii nemashoko akataurwa nababa? Pamusoro changamire. Mashoko yakutaura baba ndiri kuyanzwa asi ini handisi kukwanisa kudzokera kumba kwemurume kugehena hakugariki. Right, regai ndamboedza nepandinogona pazobuda mamwe mashoko ekuti handigone kudzoka kugehena kana kwakunzi kugehena kugehena kuna kunaka unoita sei unotsva saka ndiva kuziva kuti uku kugehena saka kana vachimanikidzwa nemunhu adzoke kugehena mangwana akazosangana nezvimwe kana kufa unonzwa kuti mambo ndivakandimanikidza ndandaramba kana asi baba vanopa mambo mhosva vanoti mambo chiipedza imimi eh. vanenge vakuti aiwa ini ndakati ipedze ini ndaidii ndakundikana sani munokuramba chikumanikidzai chinoratidza mudare ramambo zveshuwa ini hachienda murume uyu chii eh, ngaribude shiri racho mauya nani mauya naye mudare dombo huyai Murachiyeyo. Kana kugara ipapo. Dombo ndinda kushedza iyi ndimaimira mira pamashoko. Sure. Pamuri. Ndambozama nyaya yacho ndida kuti imba ichiedza kuibatanidza but ndaona haa yaita nharo. Sadombo ndima kumbedza kumira mira munotiwo kudini patasvika pekuti adzimai varamba kuti haa no ukandichadzoka muritiwo kudini. Ya, ige ndikukwazisa changamire. Tinotenda changamire. E, ndinotenda nekundipawo mukana kuti ndanga ndichitsvira mukati kuti nditaurewo nhau iyi. Nokuti nhau iyi zveshuwa yakati simbei. E, nekuda kwokuti vanhu ava ka pakaisaita vanhu vanoda kubatsidza sekutaura kwamuri kuita imi mama kuti vanhu ava ngavasaputse chi musha wavo asi nekuda kwokuti ndazoona unenge bhozi kumwe ihanzvadzi yangu ndaona unenge pabuda apa nofunga akazowana vapfuriri bhozi pese apa ndaitozama kudzoredza chi uyu ndichienda uku ndichimutaurira uyu ndichimutora ndichitaura kuti itaise gadzikai zvakanaka ava mudhara ava ndakatombovamisa ngati mirai ndimbotaura navo vanhu ava bhozi kuti vanzi vazotaudzana vaisauya pamba pangu zvokuti dai kutanga vakauya kutaudzana kwavakaita vachiuya pamba pangu vachindipira nyaya iyoyo pamwe ingadai kutaura kungu pasina kana zvese izvi Saka nhasi uno muri kuti kudii? Ndambozama nepandinogona kuti amai vadzore mweya wavari kuramba. Inini Ndakwanisa. Zveshuwa muri right. Eh sisi ndinomirawo panapa nofunga munondiziva muri kutiwo kudii sisi ndauya nhasi kuti tipasane nyaya iyi sekutaurirana kwanga takamboita but ndakunzwa nhasi uno makuti hamuchada haminoti handikwanisi pandakaya kumba kwenyu imimi sadombo ndichikumbira murume wangu kuti ndikuda kudzoka kumba ndinofunga imi makamutaurira kuti ndakuenda nhasi kunokumbira ana tezvara nditore mudzimai auye murume wangu akapindura achiti long process kuti zvinhu zvidzokere kumba kwangu mukadzi wangu ari kumba haabvume kukwira motobheke ikaenda musha menyu ndopakaorowa moyo wangu ipapo ndopandakazi nonotakura chibage achindihwisa zvokuhwisana izvo ndakanzwa kuti manga makutuka maita basa regai isi kati mudare Ndati mudare ramambo Dotito hatifaniri kuti dzimba dziparara asi tinombomira mira wasi ndaona zvaramba sadombo mambomira kuedza kuti kumwe ihazvadzi kumwe ichii asi tambomira mira ndatoona kuti tsinga yerudo amai havasina muna baba satoona kuramba chingomanikidzira zvandataura musha watoparara asi ndanga ndine mubvunzo kuti vari kuonawo here kwavari kuenda vana kuti vana vakamira sei vachiri vadiki Izvo ndozvo zvatinenge tichitarisa kumashure kuti semadzimambo tichitira kuti kana paine mhuri vana vakuraramira muhunherera amai vakwavo baba vakwavo zvisati tichiramba kuti vanhu ngavadii ndosaka manzwa baba vacho ndichitotarisira kuti aiwa ngavachengetane kusvika mui mukufa ini ndakambozama kuti orit kana imi muchiita hamusi kudiwa ndiri chidzamai kudzoka pamba ipapo mumboti ndakugara pamba panapa chiita zvinhu zvangu ndiri mukati memba umu iwe uchiti uri kuita zvinhu zvako but ndichichengeta vana vangu Mumusha imo munokwanisa kupihwa stand yekutoti munotogarara muchigarira vana venyu kana chinzi mati mimi munonyaso kudai asi murume ari kuti ari kuita se hanzi nasahwira ine achikuramba achitoti dai vanhu vakaramba vari vese. Handikwanise kudzokera changamire. Right, regai chinoratidza kuti chii zveshuwa murume achichamuda. Gupuro. Ndiani mutumba? Shumba. Eh? Shumba. Shumba murambo. Shumba nechinanga nehoreka. Shumba nechinanga, shumba yo ibhanda, shumba nechinanga. Alright, chiendai apa muri shumba nechinanga. Ah, nhasi unoyu urudzi hwedu hwaperera muno nekuda kwezvikonzero zvinoti zvinoti handichada. Endai apa. Taurisai tinzwe. Shumba. Unofunga rudzi yedu yaperera pano, rudo rwedu waperera pano, makandioresa moyo. Pamakandirambidza kuwacha hembe dzenyu, muchibudisa hembe mumba, muchisiya teeth brush mumba. Saka ini nhasi ndakundikawo, makandipedza chido kudai ndai kudai. Kupurei. Tambira imimi imimi. Eh. Chiendai kuna sahwira, kuna dombo, moti dombo. Ndarambiwo zviri pamutemo mudare ramambo dodito handiti ndarambwa zviri pamutemo ndapiwa gupuro vaudza wozonosvitsawo kumba. Zotakura unosvitsa kuna mukoma, mukoma wacho varimo. Vari muno kare vachanovatsvitsa vanonovasvitsa vaudzei chete. Ndarambwa zviri pamutemo dare ramambo dotito naamaprosesi musvitsewo kuna mukoma. Inini musati manatsa kunenge ndachida kuti muzojekisirana pavana apa bosi sadomo kani komirira stage kuno kumufambiro wairi kuita kugadzira chete. Right, regai tifambe tichine dzimwe nyaya dzida kupinda. Zvareva kuti vaviri ava varambana pamutemo mudare ramambo Tito. Zvareva kuti amai ava vasunungurwa. Baba, kubva nhasi kana amai vakanzi varoorwa kana vane mumwe wakufambidzana nawo haisisiri mhosva nekuti marambana zviri pamutemo mudare ramambo. Zviri kunzwika? Yamhosva makanzi kwanzi makadai mavavarwisa mavaita sei inenge yamhosva hazvichatenderwa izvozvo. Zviri kunzwika? Baba kana mukwasha ane jeredzwa makasununguka kuzokwira dare futi mudare rino muchiti a mukwasha ane zvaanga asina ngakapedza ndaida kujeredzwa rangu makasununguka kuzouya zvanhasi tari ngatichitongai kuti vaedze kuyanana zvavatadza kuyanana zvazoita kuti vasvike pakuramba. Zvinonzwika? Kana pane zvimwe zvepfuma nechii munozouya makwira dare. Zvinonzwika? Saka ndodaira kuti nyaya yenyu yapera. Mune chimwe chamungade kubvunza kana kuziva kana kuda kubatsirwa kuti aiwa zveshuwa zvapera? Ya, pamusoro changamire. Inini chandinoda kuziva kuna baba ava ndechekuti apa tarambana padare handiti handidi imwe imwe mistake pamberi panga nozondishungurudza ndakasangana nawo muroad kana kundihwisa. Mistake yakaita sechii? Yokuti vakasangana neni kana kundihwisa. Hapasisina marambana akabva pamutemo yamhosva. Kana kukushaudhai kana kutukirira unokwanisa kunovamhangarira kana kumapurisa kana kudzoka kuno kudare redu rine kuti ndaingozvifambira zvangu. Ndakangozvifambira zvino vanga vachindishaudha zvichatotenderwa izvozvo. Ani musha mavo hamusisina zvese makatambura hamusina chenjiri mumusha mavo. Kana musisina zvareva kuti makurukota wewe kuti munogona kunge maparadzana pasina kwadza pasina adii anidi. Asi pane vana ka zvapane vana makasangana mhoresanai zvichida pamunogona kuzonyengetedzana munodii modzokedzana ndizvo. Asi vana vanochengetwa tese tine kodzero dzekuchengeta vana amai ndinogona kuchengetawo vana baba ndogona kuchengeta vana anditi vana ndevenyu mese munokwanisa kuchengeta vana. Baba tapedza izvi mune chimwe chekutaura? Ndinacho inini pandadzvanyirirwa naamai ava pokuti zvoni ndakavagovera zvinhu. Ipapo inana panonditambanukira ndataurawo pano ndakati zvinhu akangotiwo nechisimba izvozvi kuti ndiwanewo chokuti nditengese ndipe vana school fees nochishaya kai ndiwanewo chokutengesa chokuti zvo mwana arwara nochishaya kai Nenyaya pamwe pandiri kuno kumashure regai titi kana manzwa nyunyuto kuti hatinange takaita sharing of property zvakanaka unokwanisa kudzoka futi kudare redu handiti tokubatsidzirizai kuti aiwa kana mamakashanda zvinhu izvi munofanira kunge modai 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 tinogona kubatsiridzai zvese tinoita kudare kwedu. Sabhuku kuika zuva voga navengai uyai zvekwati tese maranga muchijoga joga.